Shamwari ndakabhadhara huku yacho ini. Huku yanga iri yangu ini. Anonoka kuibudisa mani. Chego hapo.
Saka ndana Clara. Wakutisa wewe. Anzi ndana Clara. Takaja uya. Uya ka. Nayi. Akawera Ndana afa. Clara ndia. Ndana afa. Kwandasi. Kwandasi munina wangu. Alright. Usabate. Vula. Ana oba jamba. Apana jamba. Para saba. Saka utaza unovika muningina wako kwenda. Ai, wandati nakanisa mina kufosi nane trips chifambi South Africa asvike muno. Saka haya kwenda abamuzaba. Ndamuna apa. Haya. Zvatopera. Aruperezoonera abereki vemuno maraini. Ndaneta izvi. Waneta. 3 weeks. Akakubowa akangofa zvinhu. Aiwa ka. Angaropadanga. Uruza. Amwari kutara kukwanisa aibhadhara. Aibhadhara. Tinototsvaga mari yemukaya imwe kore. Aigwanda. Aigwanda. Kana vapezodzoka Yamuko. Aziva. Ndevashaya. Ngamanyire mota akazeka ngamanyire. Driver hapana, mukona Toburuka zvenyu. Unoona buruka katika Mawani patawe. Driver haku aenda. driver azimapinda wakazi chirimo mina wewe.